Asikora sei amai? What is wrong? Ari Chishamiso. Amino muzukuru wenyu maika. Ari ngotaura zvinhu zvakawanda zvinobva zvasiri kutombodzisa kufuna kunzanza ndichauya ikoko. Kana ndimiwo. Nyaya dzeidzi ari kutaura. Inini nganga mai muzukuru wenyu nga. Aiwa bodo. Shamiso zvotoda atouya achikudzai ari yega nyaya dzake. Chokwadika izvezvi zvaari kutaura hanzi awana muridzi wenhumbu here. Saka ndokwari ende ari kuda kuroora. Kunyaya dzataiudzwa dzese dzidzi naNazebhu. Dzema six party. Amai, Shamiso akangwarisa. Aitonyebera vanhu paye Shamiso. Ndiri kutokutaurira ika. Aiwa kana ndimiwo amai. Zvinhu zvacho hazvisi kukana kubatana. Akati akamitiswa ku6 party. Fine. Kechi2 akaita sei? Akatizira. 3 disappear. And the next thing, awana muridzi wemimba, akuda kumuroora. Just like that amai, chirudzi. Inda kutofunga kuti iva naNazebhu ndo vakanyepera mwana kuti akaita zve6 party. Vachida kuti angonzane musikanzwa chete. Aiwa, muzukuru wenyu ndiye akangwarisa mai kana ndimiwo. Iye munhu wacho ari kudzi, ari kuda kumuroora. Asenge iri boyfriend yake kai. Anogona kunge ari munhu waaifambidzana naye. Ende unoziva kuti munhu kaudzwa kunzi une mimba unombovhunduka kutya kuti mimba. Asi ozoti aiwa rega nditore chi munhu wangu. Saka pamwe munhu wake. Saka imi amai muri kutoda kuti Shamiso aroorwe. Kukana ari muridzi wemimba. Chinokonesa chi? Dzacho good news idzi. Yeah.